Former Mount Pleasant legislator aiwa vane nharo vakomana tikuona vapindira sezvamuri kuziva kuti zvinyika yeZimbabwe tikuona kuti kuma all madistricts nemaprovinces vanhu vari kuchanda the slogan yekuti mutungamiri wenyika arambe akabatira papower till 2030. Pane mashoko auya akataura zvokuti vanhu nyange mayouth vabva vavhurwa njere. Saka mina mashoko abuda kana former legislator vekumount Pleasant advocate Fadzai Mahere ndo vanhu kuti vo subscribe wo like kuti on the bell icon. Tipinda paendo pake Mahere anyora achiti young people in Kenya are making their voices heard in matters of their national governance. Young people in Senegal are taking charge. Young people in Namibia are the voice of their cabinet. Young people in the US are demanding a break from the past. Meanwhile, the Minister of ZANU-PF Youth in Zimbabwe is pushing for the unconstitutional extension of the term of office of an octogenarian who has been part of government since 1980 with these new leaders. No talk about Fadzai Mahere chiti aiwa kune dzimwe nyika tikuona the young generation Z tikuona aiwa ma youths vari kudominata ndo vari kumobilize kuti nyika dzavo dziendere mberi, but tikuona kuti minister wemunyika yeZimbabwe weZANU-PF anenge achichanda kuti aiwa mutungamiri wenyika ngaramba aripo, ngaramba ari pakutonga, akabva kutonga ati arimo mu the political arena from since 1980. Mashoko ato kana Fadzai Mahere achiti aiwa vakomana aka toda maleaders manyowani, takuda chinji nyika yeZimbabwe. Vanhu pepukai, changamukai, musangoda kungofadzwa aiwa nemapockets enyu. Tudze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro mashoko anotogwa na advocate Fadzai Mahere achingedza vanhu. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu, musana subscribe like, turn on the bell icon.